Tenga bozi nini? Chikomba chawakabata handiti kurikuona kuita ndibota upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi nyaya iyi maiziya kai iyi nyaya iyi ndiye akuru ari kumashure ako vaidana nekamukadzi kamwana kadiki kamwana kamukadzi kamukomana mukadzi akanga akagara pakanga ane mimba aidana nagadhi achidana nababa kutenga skete $5 ndiwo ka kutenga skete $5 asi pakazosara paane nyaya uyu achiti ndine chirwere ndiri kurwara ane STI izvozvati STI ari kufungidzira kuti iwe wakaiwana through vanhu vako ivava handizvozvo. Saka nhasi tangodaidza tikati nemudaidzwa wakarapwa here mukoma? Pamukandinorapwa paipa ndikamona siku saka ndikazomushandisa chiwana. Enda unorapwa kuchipatara iwe wazvizvisa zvadoktora wazvizva ndataura ndati unorapwa uchi unless ukuziva zvauri nokuti mahwandira akuita chipatara ari kureva zvakawanda kwandiri hapana kuti aiwa zvipatara zvakawanda wakashaipa kuenda kwashapa zvipatara zvemunzvimbo dzedu tikwedza kubatsira iwe utano hwako hunotibatsira kuti urarame handivazvizvisa right chichipira nyaya yako vauya vawaida vauya taurisa pamusoro changami uyu anoitwa Carisoni ndiye akauya nemashoko kwandiri achitaura kuti amemberi auya kumba kwangu vakateta kuti ndanga ndichikumbira kuti nyaya iti ichikorere padhuze ndikwanise kumubhadhara ndo mashoko yandikasikurwa nezvipo ndeupi wacho Carisoni. Vakuru munomuka kana makazochicha statement chokwadi munacho tokuchajaiva saka tinoda kuti chokwadi ndo chokwadi chitaurwa kuti kusunungure dare tibatsire vamwe hama dzedu idzi hani mazvinzwisa saka tinoda kuti chokwadi ndo chotaurwa taurai pamusoro edare ine vatozoshamisa Samoni rouyo kumusho akanzi ndikudiwa kunoku ndakati ko ndikudirwa nyaya zvakanzi nyaya mhemberi nani nakodza ndakati ko ini ndaipindura papi zvakanzi uri kunzi vakazoya mhemberi kuita sei ava ndikagara misha yedu yakangoiti musho wangu saka zvakanzi vakati vari kuda kubvisa kunhu kunani kune ndakati kuinini ndakaenda ibacho inini chinipirai zvamunoziva pamusoro penyaya iyi kwete zvamanganga makupindurana nemunhu watatuma neSamoni zvamunoziva ndezvipi zvamunoziva kubudikidza nomusi wamakasangana nomurume anova ndezvinhu dzomukadzi zvamakataura zuva iroro ndozvodiwa ndako right nyaya idzi batsirei futi makasangana nomurume ero ndakasangana naye ipapo ndo nyaya dzatoda kuti dare rinorinzwe kuti pamakasangana makataura dzipi uyu kuti ndisangane nemadzimai ake ini ndiri mukugara ava ndinotova ti sekuru saka madzimai ake vakanga vanetsana nenyaya yagadhi pana gadhi aishanda kusaidi kumaini ikoko madzimai chine ndokubva ndiona ndaitobva kuningirira kurapisa mwana wangu ndokubva ndita muzukuru neichane kumba kwenyu ikoko saka sekuru wako ndonyaya iripo vakandiramba saka ini ndinge ndangoenda kwakansela uko saka wafunda nakansela wakatadza kuya saka vakansela handiti imi michienda imakanga masvika chirege kusvika kuna masango kumba kwawo iwa akodza wega tsvagai Samuel wamunosvika naye tozoona kuti munhu iyeye ndiachatifuna kuti makodza uyo hatikudi chokwadi ndakabva ndati nonenzera ndinaye kai ambuya chigare tidye sadza imi madzimai chede kudedze chii akodza wakapamba pano kwemi sekuru chichi kunetsa ambuya nedumbu ravanare kufambisa ambuya zvakanzi ndonyaya iripo ndakabata nagadhi chichichi saka zvamavabata nagadhi muita sei zvakanzi ndingenda totoenda
ende kumusha kwavo. Ndakati hoye. Ndakati mbuya ndonya iripo manzi ende kumusha kwavo. Kumusha kwedu zvakanzi inini baba wangu atoende kufira ipo. Ende kufira ndakati sekuru. Madi mimi kunye gadhi wachina ari kupi zvakanzi gadhi ndakatotongana naye pachairman. Musi unoyo akatoenda. Ndakati kumakaregera chikomba chichienda sei anogara kupi gadhi wachizvanzi pamutoko. Ndakati hoye. Kumakachiregera chienda sei kungoti inini ndiri musango kumadi mudidaidzo padare rechiri zvakanzi akatotiza gadhi. Ndakati hapana chakaita sei hapana chakanaka. Hapana chakaipa. Ndakati saka imi chitakura muende kugara mese kumba zvakanaka. Vakatosumuka pamba pangu vachitofaridzana zvakanaka naka kuenda kumba kwavo. Hapana kuita 2 days ndizonzwe amembero akwirwa futi nyaya iyi futi nyaya yekudzi. Ndakati indakushamisa ndakasisa kuti ari mufuti munyaya umu ndizomuone kweiyo sawira chiko zvakanzi ndo nyaya iri kusawira. Ndakati kwanditi nyaya iri kunzi yakatongwa ndeyagadhi ndiwe gadhi wacho here. Zvakanzi aiwa gadhi yagadhi ndo imwe chi kusvikira ava sekuru ndakati watigare zvakanaka nemadzimai. Chinzwa manje unzwe teerera baba tsanangurai zvakataurwa nomurume pamakasangana naye. Iwo ramba wakateerera chazoita kuti dare rino rikushedze. Teerera unzwe zvekutaurwa nababa. Pamusoro wechangamiro. Isusu takatongwa kuvhireji naMhembere uri musi zuva racho ndanasa kukosha kuti izwa asi tabva kutongewa isu tine chitsvagawo mari. Nguva iyo tabva kutongewa ndakabva ndabuda kubva ndaenda kutsvaga mari. Ndopandakasangana nemuzukuru wangu aitoti asekuru uyai kuno. Ndikati aiwa ndiri kudza ndikutofambira. Zvakanzi aiwa uyai kuno ndibva ndaenda. Zvakanzi asekuru izvozvi kuti uya kwandaita kunoku nanditori murodhi yekuya kumba kwenyu. Amhembere wauya kumba kwangu akateta semunhu mukuru sematauriro anga achiita. Ndofunga iwe ndiyakuntaura achitoti ndatoonawo kuti semunhu mukuru vanyara kuti vataure padare chokwadi kuti zvinhu izvi ndakazviita. Asi vaya kuteta vanga vati ndibvise mombe $100 pamusoro nyaya yoperera kupi kunoku. Saka iwewe uyu muzukuru kwandiri asekuru vakakarora hanzvadzi yangu. Saka hapana apa tisingaremekedzani. Saka ndiye akasvikirwa naMhembere. Saka uyu anga ari kumutumwa bvatumwa zvipi. Ndikati inini zvakutaura izvo izvo gani mbonodza chairman. Ndopandikaudza chairman zvinhu zvipi. Chairman mushonga wanga vari apa musi wacho wamukavabvunza vakati hongu munhu akaita se akasvika. Ndo mashoko yandikasanganidza nayo yakataurwa nemuzukuru wangu kuramba zvake uyu. Wazvinzwa here zvaita kuti dare rikutsvage? Ndazvinzwa. Pokana Vanopengere sekura. Vanopengere sekura. Kumazira ako chigara nawo chata sekuru. Ukwamba wabata rimwe zuva kuti sekuru mukupenga. Ndakutoisa kuna nopenga. Kwakutozona nasi. Vanopenga. Sure. Sekura. kutoti wewe ndiwauwa inzwaka iwe shama nakutoti wewe ndiwe utori murwere kana murumo because murumo yaangasumuke pamba pake sababa kuenda kwachairman kunotaura nyaya yokugadzira kundokuti agadzira nyaya shuo osumuka oenda pamusha pachairman ward ndasvika ndikutaura kuti hanzi vati vanodzanawo Amhembere vaya kuzoteta achitaura zvinhu zvemanyepo. Iva na chairman ndakutoisa kuti pano zvavakanga vachida kuti chairman apinda papi chairman anogara kumba kwake wakumuisirei panyaya kana uchiti uri kupa mhosva miraka iwe chama chairman haana kuenda kumba kwavanhu ava ndo vakatenda kumba kwachairman handiti kuva uda kumupa mhosva uda kumupira papa mhosva ndinomupira manje ndekuti handiti murikuona paitika nyaya aiwa chairman ukumupa mhosva papi vada kurongei vava unopedza vakukataka ukufungudza kuti chairman nauyu vada kurongei uyu chairman napasanga iyo yachine kunzi muombeka iyo ndikutoona ndiyo akanga akuronga. Saka iwe kuti varume vakakona iva kuti vadye mombe yaMhembere papo uya abatira mombe naMhembere wozopawo mbudzi tinayo kesi yakadaro muno matikatonga samufunza kuti vanhu vaiwirirana na chairman kuti vabvise mombe vatorere mombe Mhembere
chiiwo chinokupa kuti upokane kuti uyu zvara kutaura chokwadi. Kana iwo kwambotora nyaya yagadhi akambobatwa nemukadzi wauyu kwamhembero vanotaridza dzinei kunzi vane mhosva. Tandasira kwauri kana gadhi wakumba kwako kwakamboya nyaya yagadhi pamwe dzakanga dziri mbiri yekutanga ndiwa ukadzwa yagadhi uri kunorambirira mhembero kuti munhu wakazviita. Mhembero andiwarambiri. Awarambiri unogona futi kuvhuma futi kuti amhembero wangu wakakutuma futi iwewe. Pakundituma havana. Pakundituma havana. Saka uyu anopenga kandi ameno akarota achituma iwe uchienda kwaari zvakutaura zviroto zvakabuda muhope dzake. Inda kutoti nekuti teki yenyaya iye ine madzimai ake achiinivhova wamwana yawanda zvokuti kana inini inida kutoti sekuru vanopenga. Vamukuzwa imi ndikambonza kuti pakauya umwe witness last time ndakakundika kuenda kwandiri kumabasa ndakanzoti hanzi pakaiso umwe witness hanzi mbatya here hamhere kuti utengerana mbatya here handiri mukuzwa. Ipapo ndaisiwo inini ndakati koini ndikisiwo chii zvangu leo shamwari wakamboona munhu anopenga wakamona anoita sei kana tichida kuona chaizvo kuti munhu uyu anopenga titaure wakaona anoita sei munhu anopenga anorasika achiita sei taura kuna kuti anorasika taura zvinoitika chaizvo tinogona kuti tikutaura so mumwe paatorasika chanewa tikutaura number 1 number 2 number 2 mumwe anooneka nokudhonga mabhini mapepa munhengumo ndokupenga kuti serious asi mumwe angona kupenga pokurasika chene kuti tikutaura zvinoti kuti mangwanani kana usati wamboona munhu anopenga munhu anonzi anopenga chaika anobvisa hembe vanhu vachitomhanya kunobata kuti akufamba asina kupfeka ndiye munhu anonzi anopenga. Kana kupisa imba anopisa imba unovhenekwa kumadhokota uzishuwa this man is mad zvino uyu anodya sadza uchienda uchitaura nyaya. Kana tikabvunza vanhu vese vari muno kuti munhu uyu anopenga vanobvuma rega tibvabvunza vadare vese tauripa ichana munhu uyu anopenga here apenga wazinzwa mati anopenga apenga alright taura gara ndichipedzisamo maonero andikuita apa uyu mukomana uyu angatadzi kuonana naamhemberi asi akakreta nyaya yaamhemberi nasekuru vake avo achida kuedza kukolonaiza asekuru vake nenhauwa nemanzwiro akaita asi kutaura iye nasekuru vake nenyaya yemombe naamhemberi vakataura vari vaviri angarambidza kuna mhemberi kuti angataura naye asi iye nasekuru vake nenyaya yemombe kuna mhemberi vakataura vari vaviri. Saka tingapera mhemberi mhosva aiwa mhosva ine mukomana utomba yei mubvunzo wangu ndokutomba yei mhosva yainayo ndeyekuti zvauri kuita iwewe izvo zvinokonzeresa kuti nzvimbo itadze kugara zvakadii zvakanaka uri honzeri inotokonzeresa kuti munzvimbo mugere vanhu vatadze kugara zvakadii zvakanaka tichitaura nyaya dzekunyepa sei tiri kuti kutaura nyaya dzekunyepa nhasi iwo uri kuramba kuti wakufamba baba kuti vanopenga ivo vasingapengi dai wongo chingomira chete uchitaura kuti aiwa inini ndanda kutaura nenyaya yakafanana nei but wakutopa munhu kuti anopenga sokuti tikaenda nawo kuna chiremba nhasi kati chiremba tarisa munhu anotaura kuti munhu apenga but iwo kuti vanopenga Penga bos ini. Chikomba chawakabata kan anditi murikuona kuitwa ndibotaure seka ndikubatsire chikomba chawakabata andimosvona vakachisa chichienda zvakatondigumburwa inini ndati imi mukusire chikomba chise chichienda chikasetimira iye nyaya tikaitonga kudhara tanga tavapa mukana kuti
witness wakachitemba newe manje iwo wawarasisa ini sitangoramba chita mhembere nekunyenga ko kwamukaita mwana mukadzi wauyu kana kumusina kunyenga kana aizvina hamuna mhosva mazvinzwisa kuti tongoramba takasimba kuti hamuna chi hamuna mhosva hatidi kungoti kana muri mudare munhu auya tingomupa mhosva chete apa hapana mhosva iwewe kana next time auzodarirwa kuita witness vapengi ndosaka vatsvaga witness vaitemba newe saka ndikufungidzwa kuti iwewe kurasisa munhu aitemba newe kana angeri advice yekuti chikomba watoti asekungani tobata chikomba handakufara newitness inosvika unongedzera munhu ari kukutemba wosvika kuti munhu ari kutiti witness uyo ari kutopenga aye wakachimbomira ari kuti iwe ndiwaiziva nyaya iyi dai wangoti handiizive zvokupenga aiwa avasekurongwa nomoka sinai handiizive isi takada kukuprovoka kuti tinzwe kuti unoti kudii maita tozoona kuti panapa tinenge takuda kubata vanhu vairika vasikuda kuita zvakanaka saka ndisaziva kuti hapana ari kupengeri pakati pavo but vanhu havari normal ari kungotsvagawo defense ende ari kumba imi mawirire mamanzi mawitness muneenyu nyaya chisumuka iwewe enda unowana rubatsiro nguva irika aiwa ndichada kupa wakataura after inini kuchibhadhara hapana nyaya panapa enda unotsvaga substantive evidence owainadzo kudari please no nhasi handisukuita tena uya kuseri kana uda kutaura neni kasi ndikumbira kuti unorapa ndikuramba chizvitaura enda unorapwa iwewe aya changamezo kurapa ndazviziva sumuka wewe ndo nyaya inotaura newe kana dzazimo dzinyaya uya kuseri titaura nyowani here sibereko akwirira mwe dare ndiani ndine akwirira mai